Nai mambo. Eh. Ko mukanzi komboregwa maenda kuAmerica moshura kundoita kuitira chii Zimbabwe. Ani. Inini? Imi mambo. Kodi se. Nai mambo, munoziva here kuti Zimbabwe ndo nyika yamakazvarigwa ende ndo mamakaberekegwa ende ndo nyika yenyu. Saka nai mambo, munoda kuita sei? kuAmerica nenda kose ndanda nani sei kodi. Ndozvanagibva hangu nechikafu chemuno muZimbabwe machizvidzira chiguta. Handina chandinokumbira. Zvigara zvanaka papa mukila chiguta. Saka muri kutorla domasi rakadero. Angamwa dzawa ndakura hawo. Tanga chekerera. Chamugara wala tetimi. Wala dekupi da gano chikera. Manje uri kakadaso here. Mama vatendera rogara Sara. Zvabo izvo. Jamari deonga wasiyana nazvo izvo. Unozvikanganisira life yako izvo. Deonga uri umwe watobaya padhini. Ndega machira vaenda. Vanga vachiti vaenda kundotsvaga mvura. Ndega machira tinongozisita kunge rupenga wanyara. Ndikura ndega chirehwa kuAmerica ende. Ndakuenda kuAmerica. Iri kuzumuka na 11 manero. Saka ndaenda kuAmerica. Mari mavana here mambo. Handi mati muchandikwiza. Aiwa, ini yangu mari haisati yapinda ni mwedzi hausati wapera. Unonyapa. Hauna kana mari we. Saka mukunonyepera chimwe kuti kwa mnaiwa. Hazivi zvandi unoziva ini chichanda chihora kupera mwedzi saka iye hazvizivi handiti. Mnanyaya. Ndipe yangu uchidhi. Wana nyaya zvecho tora ichoni. Chimudhuri chocho ndechemwana. Tsiye chimudhuri changu iwe. Mwana niza chidho chakura chikuru ichi. Chivana chiduku chimanje chikuru. Unayapa na chitoro zvinda. Iwe chamarega utora zvimudhuri zvevana zve.